Muri Zimbabwe macases atiri kusanganawo munyika yedu yeZimbabwe macases evanhu vari kuurayana kana kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263. Ndini wenyu Harare nchange chikokuvigirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana usati wasubscribe iri first time yako yekusvika pano pachannel chandinokumbira ndechekuti usubscribe. Inoyi musha wenyu tiri one family kana tasvika panapa. Inonzi one love. Ndinokumbira kuti subscribe totina on the notification bell. Nyando nezvemuzora nhasi yakaitika kuMashonaland West. Nyaya yakaitika kuMashonaland West yemurume anonzi Handsome Mamiyedwa. Handsome Mamiyedwa murume iye ane 39 years. Murume uyu anonzi Handsome Mamiyedwa akabaya shamwari yake yanga ine 36 years. Iye Handsome Mamiyedwa wekubaya wacho anga ane 39 years. Zviri kunzi akabaya vanhu ava vanga vanetsana ndo zvakaita kuti abaye shamwari yake pachipfuva. After ambaya nebanga akamubvisa maziso. After amubvisa maziso akatora mutumbu wemurume uyu akamukanda murwizi runonzi Sanyati. Parwizi runonzi Sanyati iko kuMashonaland West. After amukanda murwizi aizama kuda kuviga umbowo hwekuti pane munhu akabaywa. But mapurisa atsvaga murume paakamuwana ari murwizi, shamwari yake payakabvunzwa kana kuti payakabatwa ichibvunzwa nekuti ndiye aiwanzofamba neiye murume anonzi Lenjo iye wekubayiwa. Akabvuma mhosva yake, maziso anga atora akabva ataura. Nokumbura muto zvamunofunga mucomment section. Vanhu vari kurarama nekuurayana, vanhu vari kurarama nekubata-bata zvinoera. Ndinokumbura kuti zvaunofunga mucomment section. Chingoti rest in peace kune uyo murume akabayiwa pachipfuva. Nguva ino yaisiri nguva yekutrasta munhu anokupandukira, munhu mutema anokuchinjira usingafungiri. Thank you for watching this video.